Tiripo zita ndiani? Ndoitwa Fiction Ruveve. Fiction Ruveve. Yawongo. Ndiri kuona baba muri kugara pano kuri kuseri kwemasasa paki. Ndingati kana kuti murwizi muna mukuvisi uye muri kurima nzimbe. Makanditsanangurira kuti makatanga kugara pano rini ende zvikonzero zvacho zvakanga zviri zvichinyi? Ini pana pandane makore anopfuura kuma 15 years ndiri panapa. Semunhu ndanisino basawo rekuitawo ndakangoona kuti ndikaitawo zvinondibatsirawo zvokurima rima izvi. Asi zvinondinetsawo ndezvokutiwo semunhu ndiri kugarawo ndiri pakumanikidzika, ndine dambudziko randinaro. Ndiri kugarawo pasango ipapo. Ndine dambudziko raamai, amai vandinawo vanorwarawo. Ndambozamawo kufambawo kupi kuti ndibatsirike mudzichechi umu, saka zviri kunetsa. Apa izvezvi so ndofunga tane makore anosvika kana anopfuura kuma 15 years. Zvakangodaro ndambozama kuenda kupi kuchechi kana kuti tibatsirike zviri kunetsa. Vana izvezvi vakangoendawo ndofunga patove nemakore anopfuura 10. Vaendawo vangodisappear. Ndikamboenda kuZBC ndichitsvaga vana ava kuti ndione kuti vana vaenda kupi chii chakaitika. Ndikazonzwa paya papera 2 months kuti vari kumusha kwomudzimai. Saka iko zvino izvi ndo kwavari havana kugadzikanawo zvakanakawo. Ininiwo kunoku ndakaomerwawo, handina chandinokwanisa kuti ndivabatsirewo. Munhu wandigere naye munhu anoita zveviolence, anorwisa zvokuti izvo andinorimawo anogona kutora zvinhu zviya zvachikandira mumvura. Saka pandofungidzirwa ndopandowanawo kamari kacho ipapapa. Unowanike zvinhu zviya zvapiswa, wakadhura kaona ngowana unogona kuona atopisa nemoto. Ito tunzimbe twandinorimawo zvirimwa izvi. Munhu wokutoti kana usipo unotoswera wakatorinda, unogona kuwana atopisidzira tsango rese. Zvinhu zvatobvira. Zvokuti izvezvi takangogarawo toongotiwo sokunge umwe kwake zvakadaro. Zvokudyawo zvinhu zvinotondinetsawo zvokutoti handinawo chandinokwanisawo kuwanawo chinoitawo kuti ndigone kuraramawo zvakanaka. Ndakagarawo pasango kudaro ndinge ndine tarisiro yekuti dai zvinhu zvangu zvaita dai pasina dambudziko ndikwanisawo kuwanawo kana pekugarawo ndakasununguka. Ndaane makore ndiri kungoshandawo zvandiri kushanda, asi zviri kuparadzwa nokuda kwedambudziko iroro. Handinawo chandiri kukwanisa kuti ndiite kuti ndisimushire. Ndinoshuvirawo kuti izvezvo musango munomu ndinongobirwa tunhu twangu twandinge ndati ndatengawo ndotoita zvokuviga munzimbe kana kutoviga musango. Zvinhu zviyawo kune vanhu vanenge vachifamba, vamwe mbavha ndanzwa nokutotorerwa zvinhu. Magumbezi ndakatorerwa manje hapana kana 2 weeks. Ndakawanikwa muchimba mandinogara imomo. Vapinda vatora magumbezi 2 nezvihembewo dzandaipfeka ndokunozvirasirawo kuzvimatende ndokusarudza dzakanaka ndokubva vaenda. Saka ndotogara ndakatorinda zvinhu zvacho izvozvo nokuda kwokuti handina pakanaka pakasununguka pandinogara. Dzimwe dzenguva ndotogona kutopindawo mudzimbe chaimo ndotovaka kaimba mukati imomo. Izvezvi so ndo pandiri kutorara izvezvi so. Ndiri kutopinda mukati menzimbe nokuti ukaenda pamhene apa paunobuda vanhu vanosara vachikubira. Iye wacho wandigere naye anogona kusvika achidestroya zvinhu zviri mumba imomo. Wozowanike pasisina. Wotozorara nenzara usina kana chii. Saka ndo magariro andakaita ndiri pakudero. Hama dzemudzimai ndakambozama kuti tifambidzane nawo pakurwara kwemudzimai. Ndichisvikawo ikoko baba naamai ekubereka hapana, vakashayika. Saka izvezvo vana abamunini kana kuti hanzvadzi dzacho iko zvino izvi vafuratira. Hapaisina achandibatsira, ndamira ndega padambudziko iri rourwere. Ininiwo semutorwawo mandiri kufamba hapana chiri kumbofamba, hapana zvisati zvashanduka. Zvinhu zvakangooma zvakangodero. Saka ndaichitsvagawo rubatsiro rwokungotiwo ndingabatsirikewo sewo padambudziko romudzimai pakurwara kwaanoita uko. Kungava kana kuti aende kumusha kana kuti zvingava zvinoperawo kuti ndigonewo kugarisanawo nevana vangu. Vana vangu vari kutambura kwavari uko. Havanawo kana chekudya, havanawo kana kuchikoro havasi kuenda. Saka ndaidawo kuti vana havadi kana achinge apengeni kwawa munhu ari raitiwo achazivawo kuti vana vake togara nevana vedu. Handisi kuti ndiri kuramba hangu mudzimai, asi kuti ndakangoremerwawo padambudziko raari, handisi kurikwanisa kuti ndiripedze. Ndatoremerwawo, saka ndiri kutotsvagawo kana rubatsiro kana kupi nekupi kuti ndibatsirikewo panyaya yemagariro angu pamudzimai wangu nokurwara kwaanoita. Zvokuti upenyu hwangu hwese soka hunosirisa zvokuti dzimwe dzenguva ndoita kunge mhuka inotopotsa kutorara mumuti kana kutopinda mumwena chaimo. Asi tombotsanangurike ndikada kuti ndidzikewo mashure chaimo. Zvinhu zvakati ini ndoda kuti mudzike, ndosaka ndatoya panapa nekuti ndoda kuziva kuti chii chikonzero chinozoita kuti murume afunge kugara musango
hongu mune mhuri yenyu mune mukadzi ari kurwara, asi ndinombonzwa kubva kwamuri kuti chakazofunga kuti rega ndinogara musango nematambudziko amuri kusangana nawo mukuberekwa kwenyu ndeapi? Inini chakaita kuti ndizogara kunoku, ini ndaigara hangu kepuwezi mumashure meso, ndaitiwo garden. Pekutanga chaipo ndaitiwo zvoma part time, saka zvakange zvaomuone kuoma kwakaita upenyu. Saka inini ndaitawo kabindu kangu kadiki-diki, ndikaona kuti mabasa zvaari kunetsa, chirega ndingomira negarden rangu. Asi pakutanga chaipo, umwe wangu andigere naye pakugara chaiko kumba kwataigara ikoko, anga asingagarisike naye. Munhu aitoti aitanga kana kungorova vana mwana achibuda ropa, kana kungobuda usiku achitungidza moto mudzimba dzevanhu, kana kungotorawo vana asingatendere kuti vana vaende mumatoireti munopindira vanhu, achiitira mumba mabhaketi achitora achizoburitsa achinokandira panze padombo pakazara vanhu. Saka izvozvo vanhu vaitouya vaitoshamisika nazvo, vachitora makamera vachidii. Saka izvozvo manje ndo zvakazomuita kuti abve muvanhu, manje akutoona kuti zvinhu zviya zvaakuzikanwa nevanhu. Ndopaakazotanga, ndiye akatotanga kutouya kutozogara kuno. Indikati hangu kuti ndimusiya hangu semunhu wandagara naye, regai ndimbofamba naye pamwe zvinopera, handingamuregerere. Saka ndopatakatanga kuzoya kuzogara tese pano. Ndatoteerawo umwe wangu murwere kuti ini ndikagara uku anogona kupondwa kana kudii. Regai tichingogara pamwe chete, tichionawo tichigadzirisawo tichifambawo kana mudzichechi tione kuti pamwe zvinopera. Saka hazvisati nanhasi, kusvikirawo vana vazoendawo kuenda kwavakaita kumusha ikoko, kusvikira nanhasi. Saka zvinhu zvinotongondirwadzawo kutoti panapa ndingadai nichiwanawo munhu anondibatsirawo, ndashuvirawo vana vangu kuti dai ndagonawo kugara nawo, naiyewo mudzimai kuti dai zvagonawo kuperawo tigonawo kugarisanawo tivakewo imba yedu. Pamwe ndiMwari wakati kuti tisanganawo nezvakadaro, handiziviwo ipapo. Makadini baba? Tinosimba makadi zvenyu baba. Tiripo. Takambotaura tese, ndatireka ndidzoke futi ndimboona kuti kunoku kwakamira sei mazuva ano. Muri kugara sei naadzimai venyu mazuva ano? Zvinhu zvacho zvichakangodaro hazvisati zvamboshanduka, zviri kungoramba zvichitongowedzera. Zvokuti iko zvino izvi pamagariro atakaita acho, munhuwo kutoti pari zvino izvi ndiri kutoshamisikawo nezvaakuitoita. Munhu anotora kana imbwa dzinenge dzaraswa nevanhu vemumayadhi dzinenge dzaraswa dziya, anogona kutotora imbwa iyaiya dzafa dzatsikwa nemota, woitora imbwa iyaiya ndofunza kuti pamwe ari kuda kunorasako, wobva atotanga kutovesa moto, woisa pamoto paya. Ndakangoti pamwe zviri kuperera ipapo. Ndakazoti mangwana acho ndakazosvika nekwaanga ari kusaiti kwachindobva atanga kundidzingira zvikanzi ndiri kude chii kunoku, plus ndiri kutsvaga dehwe rangu reimbwa rakabiwa. Ndikati ko dehwe rembwa rakabiwa nani? Kanzi pamwe ndiwe wakatotora nezvinhu zvako zvaunotumirwa kubva kumusha, kana kuti hama dzako here? Ndikati aiwa ndingatore, hadzisi imbwa here dzakadhonza dehwe iroro. Mangwana acho makuseni ndakazoti ndichipfuura nekokoko ndakaoneke imbwa yaya yakabviwa, ndichitoona vachitovedzenga midzonga ichitonanikwa pamutariko. Musoro wembwa uya wangu wakatovhurwa musoro uya wakatoiswa pasaidi apo. Poto yanga iripo yanga yakatosukwa kuratidza kuti aitoda kuti abike. Ndobva ndamubvunza ndikati ko muri kuda kuita seiko, muri kuda kuishandisa chiko nyama yamagadzira iyi? Zvikanzi ndotoda kutodya inyama yangu, inini hauzivi kuti munhu chaiye anodyiwa, saka ndingagotadza kudya munhu, machaina anodya imbwani. Saka ndobva ndangosuduruka semunhuwo tisinganyatso handikwanisi kusvika padhuze naye nguva zhinji. Akabva atanga kutondirwisa kuti uri kude chii panapa, ndobva ndasuduruka. Saka ndakangosiyawo zvakadero. Saka iko zvino izviwo semunhuwo ndakanga ndarwadziwa nazvo, ndakasviko kuhama dzemudzimai ndichibvunzawo foni semunhu handina foni, handina chii, handinawo chandinacho panapa, zvese zvandinoshanda anozvipisa. Saka ndakaendoko ndinopiwa foni nhamba ndifonere kumusha kuti ndo zvaakunoku. Ndichinosvikawo kuya ndobva ndataurawo kuhama dzemudzimai kumusha, ndobva vadi vakati tichauya. Saka ndakazowanikewo mangwana acho, ndopa wakazosvika nemwanasikana wangu mukuru achibva kumusha. Saka pari zvino izvi ari pano, kusvika kwaakaita akaratidza kufarirwa namai vacho zvenguva diki. Saka ininiwo semunhu wemurume handina pekuti anokwanisa kugara kana kuti arare. Ndakamusiya ipapo
zvekumanheru ndikati arega ndimbonotsvagawo chii zvokuti ndidyewo. Ndobva ndawanike mwana waya kutochema akuridza mhere atove kure namai vacho, aitaura kuti ndatodzingwa pamba, ndiri kunzi handisi kudiwa panapa, bhegi ranga ratokandwa mumvura, aitoti bva panapa handisi kuda kukuona, wavinge chii panapa. Saka ndakazotora mwana uya ndokubva ndatoenda naye kwandinogarawo zvangu kwandinoitawo kagadheni kangu. Ndobva ndaenda naye mwana, ndobva ndatsvagawo chokudya, ndobva ndabika naye chikafu, ndobva ndatoenda kunorara kuchiimba chandaigara kudhara kumusoro, ndobva tangohafurira nokuti mwana kurumu yake, iniwo kurumu yangu. Saka ndakazoona kuti hazvizoite kuti ndirambe ndakadero nemwanasikana. Ndakazotsvagawo kumwe kwokuti adi ndikumbiroko kuti amborarawo kwe2 days tichigadzirisawo zvatiri kugadzirisa. Saka musikana aripo, musikana muhombe ndinaye panapa, akauyawo mwanangu Patience. Saka ezvinezvi panyaya dzechikafu muri kurarama sei? Iko zvinonzi panyaya dzechikafu inini ndakatoomerwa zvokuti handina chandakakwanisa kuitawo nokuti ndaimhanya nematambudziko iwaya ndiri kutaura iwaya, ndichizama kugadzirisawo kuti zvinhu zvangu zvingaitawo, ndichirangarirawo nekuvana kwese, asi hazvina kutomboita. Ndaitiwo zvandinenge ndawanawo tumari tushoma, ndaitiwo pamwe ndikaisawo kana pandinenge ndaisa ndafutsira ndinogona kuwanike pasisina. Saka zvaingondinetsa kuti chii chiri kutoitika. Naiko zvino izvizveso handikwanise kuti ndiwane kana mari, zvinhu zvakatooma, handisi kuziva kuti chii chiri kutongoitikawo kana kuti zvii zviri kuitika pandiri. Saka zvinhu zvinotonetsa ndenge ndine shwiro yekutoti vana vanguwo ndivarangarire, naiyo ndimuchengete, asi mari yacho ndototadza kuibata. Handisi kuziva kuti nokuda kwerima riri pari here kana kuti chii chiri kuitika. Zvinhu zvakatondiomera. Saka zototi kana kupfeka kana kudya kana kudii zvinhu zvakatondiomera. Ndenge itotsvagawo kuti dai ndagonawo kuti ndibatsirikewo panyaya idzodzo, upenyu hwacho handinawo kuchemera kana kuti ndingati ndingabatsirika sei. Zvinhu zvangu hazvisi kundifambira zvakanaka. Ndiri kutochemawo padambudziko rokuti dai ndagonawo kubatsirawo kana naiye mukadzi wangu chaiye. Ndiri kutoshuvirawo kuti mhuri yeZimbabwe kana paine vanozivawo kune vanobatsirawo munyika muno, kuti vangaisawo rubatsiro here pakurwara kwomudzimai wangu, kuti ndigokwanisawo kugarisanawo naye, vana vangu vagoonawo amai vavo vachigara nawo. Ndo pane shuviro yangu mhuri yeZimbabwe. Ndiri kuchemawo zvakare kuti dai kunziwo pavana vangu ava vagonawo kubatsirwawo pane zvakasiyana-siyanawo, pakuti vawanewo kuenda kuchikoro nezvimwe zvakasiyana-siyana. Izvo zvari kutochema misodzi nguva zhinji achiti baba, inini zvinhu hazvisi handinawo zvekupfeka, handinawo hembe. Vamwe vanenge vaine mafoni kuchikoro vanenge vachishandisa pamalessensi avanenge vachitumirwa nematicha, inini ndinenge ndisina. Saka inini kunoku ndakatoomerwa nokuda kwezvandiri kutaura kuti ndikati ndibate mari soka hapana, handizivi kuti inongonyangarika sei kana chii chinoitika, ende zvinhu zvacho zvakaoma, handisi kushanda. Mati mimi mwana wenyu akauya nehama dzekumudzimai, pavakauya vakasingoti chii vachitarisa kana kuti muchivatsanangurira dambudziko renyu? Zvakaitika, vanhuwo vakanga vari pakungomhanyawo vachingoti hanotadi takamirirwa kurodhi nevanhu vanga vauya nawo. Saka hatina kuzombokurukura nguva zhinji. Mwana akazongoti hano zvizhinji ndichasara nababa ndichizotaura ndega ndichivarondedzerawo mararamiro andiri kuita. Ndokusara kwakazoitawo mwana, asiwo vaingotiwo chii tichazodzokawo kana tawana nguva. Vanga vari pakumhanya vachikasira kuti vadzokere kumba. Saka muri kuti dambudziko raminaro vakauya vakati vari kumhanya, havana kuti mumwe wangogara pasi muone kuti dambudziko iri ringapere sei? Ndo zviri kutondinetsawo, ndosaka muchiona zvinhu zvacho zvichiramba zvakadero. Dai ndaiva nekubatana nehama dzacho pamwe, zvinhu zvedu zvingadai zvakapera kudhara. Zvinhu zviri kuita kunge inini ndiri kumira ndega padambudziko iroro, ndisina munhu anondibatsira, nokuti pandinofamba mese mandinoendawo kana mudzichechi kana kupi, mumwe macho munenge muchinzi munodiwa hama dzemudzimai kuti vanyatsotsanangura nhoroondo yacho yakazara yemudzinza kuti chii chinenge chichiitika. Asi naizvozvo inini hapana wandiri kumira naye. Saka iko zvino ndakatoremerwa zvokuti kuti ndibve futi ndiende kwandinenge ndichienda kundimusiye ndega. Ndinotyira zvakawanda kuti munhu anogona kungobuda achienda kwaanoenda kana kusara achingoita zvokurwisa vanhu zvaanomboita kuti anogona kudzingirira vanhu. Saka ndinozvichira kuti munhu anongobuda achingoenda chero kwaanenge afunga kuenda, kana kutora zvaanonotora, kana kunonhongerera zvaanenge achinhongerera kana kumabhini kana kupi, achidzoka pamba paya. Saka panguva yaunoda kuti umutsure kana kuti umutengere kana chekudya, anokurambira anotaura kuti waisa mushonga kana kuti kana sepandakambovenda naye kuchipatara aitotaura kuti handinwe mapiritsi just because munoda kundiurayisa nemadhokita ako, makuda kundibayisa majekiseni kuti ndife nemadhokitas. Saka ini handikwanisi kusvika padhuze naye kuti ndiite chero zvandinenge ndichikwanisa kuti mumwe wangu akwanise
kunge achi padambudziko rake kuti apore handizvikwanise nokuti handisvike padhuze naye, munhu anenge aitondirwisa. Saka ndiri kutotsvaga rubatsiro kuti kunyanya kana pakurwara kwacho ikoko kuti dai ndagona kuwana vanhu vanokwanisa kuti vandibatsiridzewo padambudziko rokurwara kwaanoita kuti pamwe zvingaitewo zvakanaka. Ndinoona munomborarama nekutengesa nzimbe dzenyidzi. Ndakanzwa kuti pane kuri kuiswa jurawo nechekumusoro uko, nzimbe dzacho dzaakutotemwa nevanhu ivava vachitodyawo. Zvakamira sei mazuva ano? Ichokwadi ichocho. Zvinhu zvakatongonetsa zvokuti pandakaona vanhu vejurawo havana kumbobvirawo vandiyambira mumashuromu. Ndakangowana vapadhuze dhuze vakunotiti habvisa nzimbe dzako tikutouya ikoko mangwana. Saka ininiwo semunhu ndandisinawo kuzvigadzirira, uye semunhu ndisina munhu anondibatsira kuti ndimutume kuti dai so nekudai, ndega ndakazvikoniwa. Saka nzimbe dziya ndakangosvika pangodzitemera pasi, handina kana chandakaona pandima yese vakavhura vachigadzira jurawo iyoyo. Saka dzimwe dzacho ndaingozongochipisawo, asi hapana chandakawana. Zhinji dzacho dzakatosvava izvozvo, hapana chandakawana ipapo. Saka patience uchiya padhuze nababa, hapana hama hadzina kukupai date rekuti tichadzoka rini kuti mubatsire nani padambudziko ramakatarisana naro? Ipapo hangu hatina kuzowana nguva, havana kuwana nguva kuti vanditsanangurire, asi kuti vakangotaura chete kuti tichazodzoka kusaziva. Asi inini hangu semunhu ndini ndinenge ndine dambudziko, vakasiya zvavo foni nhamba dzavo, ndichazoti ndotaura navo ndonzwa kuti vapapi, sekutaura kwavakaita kuti vachauya zvarini kana kuti zvamira sei. Handiti. Alright. Zita ndipatience handiti. Wakati patience. Tauri saka anotonzwa baba wachitaura, iyo munhu ari kuenda kuchikoro wa form 1. Ndi form 3. Form 3 kupi? Ndodzidza pachiwanza secondary school kumasvingo. Kumasvingo. Pachiwanza secondary school. Uri kugara nani kumusha? Ndogara na mbuya vangu. Munin'ina wa mbuya vangu chaivo. Munin'ina wa mbuya chaivo, amai vaamai. Handiti. Wakamirawo sei upenyu ikoko kwamuri kugara? Ndingati ambuya vatinogara navo vanomboedza kumbozama-zamawo, but inyaya yekuti munhuwo anotoshayiwawo, saka vakwanisi kuti tsvagirawo hembe, chikafu, dzimwe nguva totogona kutomborara nenzara nekuti hapana kana chavanenge vanacho, kuti vana maininiwo vazotitumirawo sezvo vari vana mainini vasiri vemudumbu raana mama. Saka havazokwanisi kuti vakwanise kutipawo chikafu, vanenge vachingokaradzana vachingoti vana mainini venyu chaivo ndo vanofanira kuti vakutumire chikafu. Saka izvozvo ngotirwadzawo ngoti pavanotumira vana vavo mafoni, chichi, hembe, saka zvakutondirwadzawo kuti kwenini seiwo baba vangu namai vanguwo vasingaitiwo izvi. Ndotombozodoka ndoti pamwe inyaya yekuti vanoshayiwa, havana chavainacho, hembe chaidzo hatina, chikafu, chichi zvese hapana chatinacho. Handiti. Asi uri kuendako kuchikoro? Kuchikoro ndiri kuenda. School fees yese yakabhadharwa here? Yanga yakabhadharwa. Tichitarisai pamabooks kana kuti pazvinhu zvaunoda zvekuchikoro, unazvo zvese here zvakakwana? Handina. Ipapo ndo pari kunetsa, asi school fees yanga ichibhadharwa. Mabooks nechichi ndo pava pachinetsa, nokuti gogo ndo vanotitengera, vanongotiwo vakawanawo apo votipowo ma1-1, saka mabhuku acho anenge akatoshota asingatokwani. Mabooks anenge achidiwa kuchikoro, mabooks api? Panodiwa makaunda book nema72 pages, asi makaunda book ndo anonyanya kudiwa. Okay. Matest books unawo ese akakwana? Handina. Hana kukwana mashoma. Matextbooks anodiwa ndeapi? Ndiwo unoziva kamasubjects auri kuita iwe kuchikoro? Ndoita masubject 8. Panodiwa reshona, maths. Pashona pane vachidiwa mabhuku 4 pashona: maths, English, science, ne-FRS, ne-geography, ne-textile design technology. Wati uri form 3? Form 3. Handiti. Munini wako ari form 1? Form 1. Form 1. Muri pachikoro chimwe chete ipapo? Kumusha kwamunogara uku, amainini vane phone? Amainini vari ambuya, munin'ina wagogo, vane phone here yekuti kana munhu achida kufona, ngatiti ada kutengera mabooks, achida kufonera kumasvingo ikoko kuna mbuya, ndo namba dzandiri kubvunza kuti vane phone here, ndonodziziva here? Phone vanayo, but kazhinji kachona inotonetsa kudai nyaya yekuti network here, kana kuti phone yavo inonetsa kufonera.
but inongoita zvekungojuma zvesvi. Asi vanogona kutombotumirwa mari neego keshi panhamba dzacho ipapo. Alright, unozondipa nhamba dzacho toisa apa tozoona kuti tingabatsirikane sei, uye kana paine dzimwe nhamba dzatinombosenzesa kuno kuHarare ndo dzatichaisa tinzwe kuti vangabatsirikane sei. Pawakauya uchiona amai vachirarama zvakaita so, zvakakubatawo sei? Ndakarwadziwa chaiko zvokuti ndakatochema musodzi chero nanhasi chaiko, ndotorwadziwa chaiko nazvo, ndakatobatikana chaiko. Musi wekutanga wamakauya uyoyo vakazotadza kurara newe, zvakazotanga sei? Vakatanga kuti chii? Makatanga muchitaurirana here? Maita sei kuzosvika vazokudzinga mausiku? Zvakaitika kuti vakandipa redhiyo vachida kuenda kunoti vachiti ndinoda kunotsvaga muriwo zvakanaka. Vakati chiendai munotsvaga muriwo, tasara paipai ndokuridza redhiyo. Zvikanzi ibva pano neredhiyo yako, zvikwambo zvina ndirarami neredhiyo, ibva pano. Saka ini ndakamboti regai ndigare ndikati pamwe ari kuita mafanisi. Zvikanzi ibva pano neredhiyo yako kana usingadi chii. Saka vanga vane dzimwe hembe dzandanda kwakutonhora, saka paiva nemamwe matrauza vanga vanawo anga ari mumba mana ndakapfeka nejuzi randa ndakapfeka ravanga vandipa. Zvikanzi kurira hembe dzangu, wauya panapa kuzotondiurayisa, uri chikwambo chemunhuwe, unofanira kuteerera zvandinenge ndichitaura chimbva watondidzinganisa chiri, ndobva ndatoya kuno. Saka ndabva ndasiya ndabva ndaviga redhiyo apa pakona yenzimba, ndobva ndadzokera ndanorara. Zvikanzi kurira hembe nezvivanhu zvawakapfeka izvozvo zvidhoma zviri pahembe papa, kurura. Saka ndopakabva pasvika dheti ndikati ini handisi kukwanisa kurara namama nekuti maitiro avari kuita ini ndiri kutotya. Ndobva vanditora vakaenda neni uko kumhiruko, ndobva tatonobika chikafu tikadya, tapedza ndobva tatora magumbezi tikaenda kunorara kurumi iri kumusoro, ivo vakarara kurumi yavo ndikarara kwangu. Saka takatarisa panyaya dzechikoro, shuviro yako ndeyekuita sei? Ndachishuvira kuti dei ndakwanisawo kupedza chikoro zvakanaka, chero ndikapasawo ndotsvirawo kuenderera mberi nechikoro. Ndaifushuvirawo kuti dei ndaita seizvozvo. Aya, zvinoita seizvozvo. Ngatiti kwaita vanhu vanoda kubatsira, especially pakuti mudzimai wenyu apore. Chinenge chidiwa kazhinji ndechekuti sekutaura maita kuti mukambenda naye kumadhokita munopuwa mapiritsi, zvimwe chete zvomukaenda naye kumadzibaba kana ndekuna nasekuru ana godobora, pane pachidiwa zvakare kuti adye mushonga kana kuti anwe mvura yamuteuro. Panofambiswa sei zvino ipapo? Inini pamafungiro angu zvinezvi ndo ndinenge ndichidawo munhu anondibatsirawo kana dai pakaitawo kana sehama, zvokuti zvinoonedza nezvokuti mhepo iri paari haitodi kuonana neni, hatijidzani, hationani. Asi pakazouya munhu anenge woukama dzimwe dzenguva anoita kunge ari munhu ari nani, asi kuti dai hama dzacho dzaive padhuze neni pazvinhu zvakadero zvokuti tiri kufambira kana kuenda mapostori kana kupi, paine munhu anenge achindibatsiridza, zvinogona kuita. Nokuti kana semapiritsi aya ari munhu wechikuru anogona kumunyengetedza, nokuti mhepo iyayi haijidzane neni, inini hatiwirirane manje, saka handitosviki padhuze naye. Saka chandenge chingokumbira kungoti dai ndagona kuwana vanhu vanongondimirirawo kana vaviri vatatu, kana kuti sehama dzacho, woyo wamwe chete todi tofambawo kana paine pachinge paita rubatsiro rwakadero tofamba tiri tese, kuitira kuti inini ndisazokurirwa uye ndisazoremerwa. Zvino hama dzacho idzi nokuti ndo dzakakosha padambudziko ramakatarisana naro idzi baba, mungavafonere kana kuti zvarini tinzwe kuti vanoresponda vachiti chii? Nekuti apa handiti pamakavafonera makanga mati huyai tione dambudziko iri torifambisa sei, ndobva vauya ndobva vachingomhanya vachingobva vangosiya mwana. Zvinopogadziswa sei ipapo? Inini kufunga kwangu ndokuti inini ndikawana hangu rubatsiro rwakaderoka, ndichafosekedza kuti ndiite kuti ndivanyengetedze vauye, asi ndinodaira kuti hangu sokutaura kwawakamboita pekutanga vanogona kundinzwisisa vakauya, asi kuti apa pamwe vanga vachimhanya zvakanyanya, asi ndinodaira kuti kana kuri kwokunzi ndawana rubatsiro rwakadero ndinogona kuenda. Pane munin'ina wacho ari padhuze anogara kuStone Ridge. Saka ndinogona kuvanyengetedzawo toyo kana tichikwanisa kubatsirana tichifamba tese tiri vaviri vatatu,
ndinoona zvinogona kuita. Handiti ndombokudzoserai kumashure zvishoma hongu takambotaura nezvazvo, asi pane vamwe vanogona kunge vachitanga kuona vachida kunzwa kuti dambudziko iri rakatanga sei uye pamunofamba zviri kunzi chii chiri pana amai. Inini dambudziko iri ndaane makore zvichinetsa, ndaifamba makasiyana-siyana mumaprofita asi muzhinji macho ndaisaudzwa chokwadi. Vazhinji vacho vanenge vachingoti zvinopera idambudziko diki-diki, dai waita zvokuti unamate. Ndobva ndambonamata paya ndogona kupedza kana makore 5 kana ameno kana kuti makore mangani zvinhu zviya zvisati zvashanduka. Pamwe pacho ndaimboendawo mumwe munongobatsirwa zviya zvokuti unongopfugama usinganamate ipapo, asi ndaiudzwawo zvakangosiyana-siyana kuti anochi idambudziko rongoti kurwarawo kwaari kuitawo zvimwe zvinenge zviri zvomumushawo here chichi. Saka zvinenge zvichida hama dzacho kuti vange varipo, iwe hauzvikwanisi. Saka ndiri kuita simba rekuti inini ndiri ndega kana ndikaona rubatsiro ndinenge nditodawo vehama vaviri kana mumwe chete wokunge tiinaye tichionesana kuti zvinhu zvacho zviri kufamba sei. Ndinovimba hama dzemudzimai wenyu vanogona kuti mubatsirane dambudziko rite sei ripere, nekuti kuti ripere zvishokwadiwo zvinotoda paine hama dzemudzimai. Mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe baba, makatarisa dambudziko ramuinaro uye nezvamuri kuda kuti mubatsirikane muchichengeta mudzimai wenyu. Chekutanga mhuri yeZimbabwe ndiri kuchema padambudziko remudzimai wangu kuti zvinondirwadza, zvinondisuwisa ndichirarama upenyu hwakadero. Kuti mudzimai wangu dai ndagonawo kuwanawo rubatsiro, agonawo kuitawo munhu akanaka, aporewo kuti vana vake vazoonawo kuti amai vedu ava tozouya kuvanawo kuti vana vanguwo kuti dai vagonawo kubatsirikawo kunyanyawo kuchikoro kwavanoendawo nokuwanawo chikafu. Neniwo pano pandiri panapa kuti dai ndagonawo kuwanawo zvandinenge ndichishandisawo panapa, handinowo kana chandinacho chikafu. Vana kwavari kuchikoro uku vari kuchema, vazhinji vari kutanzi isusu hatina mabhethi. Saka ipapo ndachitochema kutoti handinawo here rubatsiro rwandingabatsirwawo kuti ndiitewo kuti vana pari kutononyora apa izvezvo vari kutaura kuti anogona kutadza kunyora nekuti haana chii, haana bhethi. Saka ndaitongokumbirawo kutobatsirwawo kana ipapo kuti dai ndagonawo kuti ndibatsirwewo chikamu ichocho zvokutoti mwana kana paanotodzokawo pamwe zvinge zvaita sekudaro, zvatogadzirisika sekudaro, ndo pane shuwiro yangu. Ndazwa kuti vana havana mabhethi, imimi chitupa munacho? Chitupa changu inini ndaiti ndikatora chitupa chipere 1 week chinongorasika, handizivi kuti chii chinoitika nokuda kwedambudziko randigere naro, sekupisa kwaanongoita hembe. Uchiti uchiwana kana hembe yakadai so inyowaniwa yandawanawo, unowanike mangwana pasina unotoviga musango. Saka ndokuparira kwakaita zvitupa ndanga ndatora kakawanda nekakawanda. Asi ivo amai vakamhenge vaine chitupa? Vanga vaine chitupa, but iko zvino handisi kuziva kuti vachiinacho here. Nekuti pakutoresa mwana bhethi apa zvaigona kuita nyore dai imimi manga mine chitupa, naadzimai venyu vaine chitupa, handione paine dambudziko, pane vanhu vaigona kubatsirai. Saka regai tione kuti chekutanga imimi makwanisa kuwana chitupa here nekukurumidza, then tobva taenda pamwana zvichida ndezvekuti dai mwana akwanisa kuwana bhethi asati adzokera kumasvingo kuchikoro achiri kuno kusepa holiday kudai so. Saka regai tione timbotaura nevanobatsira vauye vazokuona itione kuti dambudziko renyu rechitupa nekuti mwana awana bhethi zvingafambiswe sei. Tinotenda.